9 December 2024 muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. I am so excited to give you my morning updates. Zvina zvinakumira zvakanaka. Nhasi ndine nyaya dzakati wandei dziri kuitika munyika yeZimbabwe. So kana muchinge matoona ndauya kudai so chibva maziva kuti inini ndine uya asina mafanizi. Kana uchiwirirana nezvendinenge chitaura panapa, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboikane. Nhasi ndiri kusangana nenyaya dziri kutenderera ma-streets. Pari kunzi vanhu ve-Citizen Coalition for Change, ma-MPs, vave kupinzwa busy nasengezo Tshabangu kureva kuti vave kutotonyora mari kuti varambe vari muparliament. Inonzi chawakadya chapfuka. That's the current situation in Zimbabwe right now. Nyaya iripo yakazara ndo yamuka yakabata ma-streets kwese. Pari kunzi the Washburn Ngube-led Citizen Coalition for Change CCC yesterday lashed out at self-proclaimed interim secretary general Sengezo Tshabangu, warning him that his powers was temporary. This comes amid a long-standing leadership dispute within the CCC faction, as Tshabangu's claims of authority are being disputed by opposition party leaders. It has emerged that some desperate legislators are paying Tshabangu to remain in parliament or to be appointed in influential positions by the unpopular leader. Tshabangu has been at the center of controversy, orchestrating recalls of CCC legislators on accusations that they have ceased to be party members. The recall of elected legislators and councillors resulted in former party leader Nelson Chamisa ditching the party, citing infiltration by ZANU-PF. Tshabangu fired party leaders from various parties posts in parliament, reported appointing legislators amicable to his whims. Ndo nyaya iripo irimo mudariro. Saka vakomana vave kubhadhara chocho kuti varambe vachishanda sema MP mu parliament. Nyaya iyoyo, I don't know how many times tichizvitaura tikati vanhu ava the way yavakatengesa struggle iri tori dangerous. Iko zvinhu zvavakutaura kuti power rako ranga riri temporary, kureva kuti ndo vakatomupa power, and I don't know why vari kuramba vachimupa power. Inini zvangu ndinongoti chamakadya chapfuka rina manyanga ariputirwe. Pedzerana ikoko. That's the current situation. Muchada kuti vanhu veZimbabwe vaite sei? Akusina achapindira, and anenge arohwa nericall, hapana comeback, hakudzokeki. Unenge watobuda mugame. That's the current situation. Kana muchida tarisa vese vakanzi vakarikolewa vakazombotisha ndauda kuitawo independent. Vanhu veZimbabwe vakasvika pachikamu chekuramwa. It's not easy kuti vanhu vasangane nema problems akasanganwa nawo because of Tshabangu neteam rake. It's not easy, honestly speaking. Ausatambe nekuti unongonzi munhu warikolewa makasarudza MP wenyu munodota kumirire zvido zvenyu anonyatsokunzwisisa iwo munonzwisisana naye onzi angorikolewa because of Tshabangu. Momboda moti Tshabangu wacho mapowers akeranga riri temporary, kureva kuti manga muri musame deal same WhatsApp group na Tshabangu wacho. So vamwe va desperate ave kuva pambura. Zvanga zviri nyore pamazuva aya kuti those guys pavakaona kuti ndo zvaitika party hijackwa, vese vanga vari supposed kuita sezvinhu zvakaitwa sana zvakaitwa na Makam na Fadzai here. Parliament yese ndo zvavaifanira kungoita, vese vaifanira kungoresigna muparliament ka1 pakadedzerwa by election vochidzoka vese vakabatana as a party. That was the way forward to defeat Tshabangu. Zvavakamboitika kumashure kunongonzora, but even nekuda kwemakaro nekuda kwezvimwe vakatengesa struggle, ende iko zvine ZANU-PF katanga todedzera kuti 2/3 majority dzatopindira. Makazvionera mega. Iko zvine tiri kuswera tichinyaudzwa, tichiudzwa kuti 2030 anenge achiripo, tinogona kungo amending the constitution, zvekupenga zvega zvakutaurwa. Zvinhu zvakakonzereswa ndopa zvakatotangira ipo pane vanhu ivava. So ma problems ese ari kuitika, iko zvine zvipari kunzi muparliament manganzi paswa chakati akusina chakwanisa kumirira nyika achiopoza zvinhu zvinenge zvichiitika zvaingoitwa parliament semazuva ese. Zvinhu zvave kungo yangokurura, zvakungoflowa zvakadaro zvataurwa navanhu veZANU-PF nana president Mnangagwa yangokurura. Yese vese vari kungoita yese vachingogara vari daro vari muparliament. Saka ndo ma problems ari kusanganwa nenyika. Nyika itori pa disadvantage kutodarika ivo vari kuzvita vari pa disadvantage, because vanhu ava vakangoda kungokoshesa mabasa avo. Maybe they were unemployed, pamwe havana kana zvimwe zvavaitomboitawo muupenyu zvinounza hupfu kudzimba dzavo. Maybe ndo zvatakutoona imwe nyaya iripo ipapo. So tiri papo mukomana
pana anoitwa Temba Gorimbo akadefeatwa. So pana pari kubuda ari kucomplaina zvisingaiti kuti vanhu vari kumuseka, ari kubva anongedzera neZBC kuti havana kumbondisira kana messages kana kumbonditi good luck. Takazongoona vakutoposta vachiti ndarohwa. Zvakaitwa izvozvo haasi kufara nekuda kwezvinhu izvozvo zvakaitika, asi vanhu chikonzero chakaita kuti vamuseke nyaya yekuti iye akatanga kusaidira ZANU-PF achitanga notorwa mafoto nevanhu veZANU-PF nana president Mnangagwa kustate house ikoko achingonoita izvozvo. Saka vanhu hazvina kuvafadza nenyaya iyoyo. Pamazuva painetsa nyaya dzake dzekuti aede regalia zveZimbabwe maflag nechinchi pagirikini yake yekupindisa ikoko zvakanetsa. Vanhu vemuZimbabwe vakamiririra kuti zviaprovwe, zvaaprovwa ndobva atanga kunodya navo, akubuda kutorwa maphotos navo. Saka kubva ipapo apa akangorohwa chete, ende nyika yese yanga yakamirira kuti amborohwawo kawani nekuti pese paaingowina hapana vanhu zvakanyawanda zvainyanya kutaura. Saka iye ari kuzobudawo akutaura kuti it's crazy how many people were waiting for this day for over a year. My loss won't make you win in life. If you understand this, you will win in life. I lost today, but I've won in life. God has opened doors for me that cannot be closed, and He made me for today so I can have a greater story to inspire others. Look today, many news channels, especially in Zimbabwe, are busy advertising my loss, but couldn't advertise my wins ever. Even ZBC, before the fight there were no good luck, but after this loss so many posts. I take all in, and trust me, I'm going to make a comeback. Cinderella man will we back at Cinderella again. Apedza zvake mukomana ndizvo zvinhu zvakaitika ipapo. Man, unongoziva kuti ukangotanga wakungonzikana kuti uri kutamba neZANU-PF vanhu vanokusiya wakadaro. Vanhu havafarire munhu anonzi anotamba neZANU-PF, unosekerera neZANU-PF, vanhu vanobva vatoti chichisapota naye neZANU-PF yacho ikoko. Ndo nyaya inenge iripo. Tiri paupdate zvekare ndakuuya nemwe update ya former vice president comrade Mpoko. Body yavo iri kutarisirwa kuti ichange ichiuya muZimbabwe wiki iro rine ratiri. Ndo nyaya iripo, zviri kutogadziriswa, pari maarrangements acho ekuti vatange kuuya. Vampoko vakaitwa hero, kasaka zvinhu zvacho zvinenge zviri nyore mbijana kuti state dzinongobatsirana munhu otosvika panzvimbo in time. Ndo nyaya iripo, asi vanhu vari kutaurawo zvakasiyana siyana. Vari kuti Zimbabwe's broken healthcare system is now being supplemented by criminals making donations for the prominent few to get medical support. What's going to happen to celebrate to happen to the 17 million others? We must never celebrate a rapist buying clothes for their victims. So nyaya iripo pari kuzo yakanangwa Vampoko ivavo pari kunzi zvoni he spent over $500,000 staying in hotel instead of investing the money at Mpilo Central Hospital. He is returning to Zimbabwe in the cargo section all the way from India. There is no better version of ZANU-PF. Murikuona nyaya yako buda manje. Vanhu vacho havanonokeka kutaura, havanonoke, panenge pakutobudisana mafacts. So tichienda pane imwe Advocate Nelson Chamisa vane mashoko avabuda vachitaura, vari kutaura kuti zvoni change in Zimbabwe. The winds of change are blowing across Africa and the world, and Zimbabwe is neither an island nor an exception. It will happen in Zimbabwe. Ndo mashoko avabuda vari kutaura. Asi pane zvinhu zvazotanga kubvunzwa panapa vachinzi good morning Mr. President, we are waiting for the new baby, we must hit the ground running 2028 ave pedyo. Ndo pavari kubuda vari kupindura vari kuti 2028 kuri oko, 2023 is the point of correction, not 2028. I don't know kuti vanga vachiedza kuda kuedza kureva kuti chi, asi taningirikina dataza kupanzwiso zvangu, but I think mimi munokwanisa kunge mapanzwiso pari zvekuti zvikureve kuti 2028 kure, 2023 is the point of correction. Amen, munokwanisa kunyadzo kutsanangura kuti varada kuedza kureva kuti chi, because munhu anga ataura kuti ngatichigadzirira katiite chitamirira political party nyowani kuti tizokwanisa kuita sei kuchimhanya pa 2028. Ndo pavari kuti kure tomboita iyi ndo point of correction. All right, they've been blowing since time immemorial. Ivo vari kubudzoka vari kupindura vari kuti and those winds are blowing in our direction. Oh, okay, all right.
ndichijambira pane nyaya iyo ndikupinda pane imwe panapa iyi yandibata uyo pari kunzi said Zim papers sent retiring worker home empty-handed after working for Zim papers in Bulawayo for 45 years. Zenzo Ngwenya 65 years retired and was given nothing for his long service. Zim papers publishes the Herald, Sunday Mail, Chronicle, H Metro and B Metro. Apakaipa amadzadiwa unongonzi wakutongobva kubasa zvakadaro hapana mabenefits chinchi ndo nyaya iri kubuda pana. I don't know zvimwe zvacho munozojajo most of the times ndikabuda ndikazotanga kutaura mafungiro angu panapa ndinoona vamwe vanonyanyisa kubatikana zvakanyanya but ndo zvinhu zvakaitika kuti akashanda 45 years hapana rimwe ndombari empty handed. I don't know kuti munotongawo sei nyaya iyoyi. You tell me what you think in the comment section kuti munenge muchiona sei. Right panapa ndakusangana nenyaya yaWilliam Chinyanga iyi yandirwadza nyaya yemudharo. Parikunzi a UK-based Zimbabwean who called for bombings in Zimbabwe is facing deportation after serving a jail sentence. William Chinyanga, 54, live streamed several Facebook speeches in December 2019 criticizing Zimbabwe's ruling party ZANU-PF and encouraging attacks on soldiers and police. The videos were reported to counter-terrorism police who arrested him at his North London home on February 25, 2020. Chinyanga admitted to posting the videos during an interview and was sentenced to prison in 2022 after completing his sentence at Wandsworth prison. He is now set to be deported to Zimbabwe. That's the current situation. Anosvika akanogara mushere kuZimbabwe kunongoza kuti vanenge vatotanga kutovhura ziso manje kutomuvhurira vanenge vakavhura mazino vakaita kushama kudai right waiti kudii pepe because mavideos ake zvicho ndakamaona achiti mukaona mota yemapurisa mukaona pane makembe emapurisa isai moto nyaya idzodzo ndakamaona angu mavideos acho unoona vanhu vanenge vane hasha dzinenge dzakawanda nyaya zvinhu zvinenge zvichiitika muZimbabwe ndogara chitaura nevanhu vakawanda kuti harisi dambe. It's not easy. Vanhu vanenge vachirwadziwa vanhu vanonyatsoziva zvinhu zvakawanda about nyika especially ukatombobuda kuenda outside the country unozosangana neexposure wotoona kuti asi nyika yedu chiri kuzoita zo kuti iitewo kana zvidiki zvakaita sezvizvi zvinozokutuma kuti uite hasha dzakadaro. Saka ndo situation yaakasangana nayo. Ndisandabuda munoziva kuti every time panapa ndinongosangana nemunhu anenge achirotomoka ende ndo wandowanzwisa kupedzisira. Nawo ndiri kuona nyaya iri kubva nekune varakashi panapa pari kunzi President Mnangagwa has made history as the first African leader to transform a nation into a veritable paradise in just 6 years. Under his visionary leadership, Zimbabwe has witnessed dramatic improvements across multiple sectors, including infrastructure development. And this was what munoitongo sei kuti Zimbabwe yakachinjwa kuitwa muparadise. I don't know ndo amunoti maparadise acho pane zvimwe zvinhu zvekuti munongogona kufarira munhu muchimunyebera futi wagona uri kudai so iye otosiya zvinhu achitofunga kuti ari kugona asi mukamuudza munhu chokwadi anogona kuita plan B kana kuti ona kuti otobva ipapo osira vanozvigona. But handisi kuziva kuti munoiona senyaya ina handidi kuti ndinyanyise nhasi handisi zvekuti ndikuudzirei ndikujajirei nyaya tongaiwo mega nyaya iyi munoiona sei nyaya dzacho dziri panapa ndidzo hama dzadiwa ndo maupdates andauya nawo emakuseni kuti mutange dhere muchiziva zviri kuitika. Ngatisangane mucomment section mangu muchindiudzawo mafungiro enyu.